Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Saka nasi ndishange nditaura neshona. Timbotaura ndimbokuudzaiwo mabikiro andinoita huku yechibhoyi. Saka chakakosha pakubika huku yechibhoyi imvura. Huku yechibhoyi inoda kukwata. Saka sezvamuri kuona apa, huku iri kuita sei? Iri kukwata. Ndoti nje unofanira kukoshesa koshesa chaiko nekuti ukasakwatisa munoita zvibakera pakudya nyama iyoyo mwanopedza abiswa ziso. Ndosaka ndati huku ngaiite sei, huku ngaikwate. Saka sezvamuri kungoona huku yangu iri kukwata ichikwata uchimbouya uchitarisa kuitira kuti usazopisa. Handiti kusapisa kusapisa. Saka huku ichikwata unopota uchiuya uchivhara ende kana uchiisa chivharo chako haikuona kuti kwidiba. Unoti kwidibire mbichana kuti isatutumira. Saka unokwatisa mhuku yako uchingoikurunga uchikurunga uchitarisa kuti mvura yakupera here ende uchitarisa uyezve nekuti yaibva here nekuti inooneka nyama kana yaibva. Wovhara zvako wombotamba tamba wodzokazve mvura iya unga yakudini yakupera. Handiti saka mvura yedu yakupera wauchifanira kuona kuti urikuda kuisei munyama umu. Handiti wochinyatsoigadzirisa gadzirisawo kuti idini kuitira kuti panopera mvura inenge yakanaka. Saka apa takuchiona kuti tochicheka. Saka inini nika tuda kubika nyama izvi neunhu hatisida kuwanza wanza zvinhu. Handiti tuda kubika nyama inodyika. Saka ndangotora green pepper inonzi kudini kune chishona. Inomboriko here green pepper kuchishona? Amen. Asi ini ndatora bepa regreen. Ndatora bepa rangu regreen kwakuri cheka cheka kuita tumapisi twakaitawo tudiki tunotsengeka. Zvakanaka naka. Handiti saka ndacheka cheka green pepper yangu ndochitora kandiro kangu ndogadzikira kandiro kangu kaya ndodini ndoisa green pepper iya kuitira kuti ndione kudini kuchekazve hanyanisi yangu. Saka pakucheka angu hanyanisi ndobvisa iro divi nekuti hatiridi ndobvisazve rimwe racho. Ndodini ndobvisa mabhacha ayo, mabhacha ehanyanisi ayo, tobvisa todini, tosa parutivi, nekuti hatidini, hatimadi. Saka tinobvisa, tochichekerera hanyanisi yedu, tudoko tudoko, tisingamhanyi zvedu, nereka nereka, zvichisvika. Kwakuchichekerera chekerera chinyi? Hanyanisi iya. Ndoda kuona kuti usanyanyoita majimbiri. Eyo hanyanisi. Hamene munoziva here shona yekuti jimbiri. Ehe, unochiitawo tuita tudiki mbichana. Kwakudini? Kwakuitsveta zvepai? Parutivi pei? Pe green pepper iya. Kwakuisa pasaidzi ipapapo. Handiti kuti tione kudini? Kucheka zvezvinodini? Zvinotevera mumashure. Handiti saka apa right now yaye zvepachishona naimi. Saka panguva ino, nguva yatinayo, takuda kuchicheka chinyi? Tamatisi redu. Saka tagezageza tamatisi redu, tapedza. Enda hatisuda kutambisa, ndataura kuti hatisuda zvinhu zviri kuwesta westa. Saka tamatisi tinoshandisa chidimbu. Ndohafu ka. Tinoshandisa chidimbu chetamatisi. Hatidi zvokuti takutonga kutambisa tambisa madomasi kuti ndowanza wanza. Saka taisa chidimbu. Tochekera chekera tokaitawo tudiki. Handiti wodaro so wobva wagura zvene pakati kuti asanyanyokurisa. Handiti nekuti zvakakosha zvinhu zvako zvaunonga uri kuisa zvisazonga zvinodzipa vanhu zviri mukati mepoto imomo. Saka ndapedza zvangu kudini kuchekerera zvandinoda kuchekerera. Ndakuchienda kotarisa kuti mvura iya yadini yapera here chave pachikamu chipi. Saka iye zvinoita kuchitarisa totoona yapera mvura yatopera. Asi mvura inoda kuti inyatsopera iite kungakakutsvirira pasi so nokuti zvinoita kuti muto wako udini
ukorere ndati murikona nyama yacho yatoradza kuibva chai ya hauchiona man yachitaka kusvika kuchirira kaikaya manje mazviona kanda nichareva kaya tochibvisa zviya zvachirira chirira pasi zviya nekuti zvinoita kuti muto wacho udini ukorerere kudai so uchinaka zvisingaiti saka tochibvisa bvisa zvedu zviya zviya zvadini zvachirira pasi zviya tobvisa tinyatsokuona kuti pasi pepoto yedu apa hapana here chasarira chasarira tochidini tozvibvisa zvese izvozvozvo ya bvisa ya bvisa zvese ozvinga kuzvisanganisa kudai so ehe hauchione manje ko apo ndodini zvindodzima stovhu here amen asi aiwa tichidzima bastovhu tichiri pakubikazve kurunge nyama yangu kurunge wobvisa zvinhu wobvisa bekause tinozvida zviro izvozvozvo ende hatizodiba kuti zvidini zvinyanyotsva hazvidi kunyanyotsva saka tinozvibvisa pasi paipaya kuti chini tochiwedzera kungati hakuti chikange kanyama kachone hatisoda kukakanga hedu zvekunyanyanyanya toda kungokati pise kuti kandonga kuti tsvukire mbichana ehe ndozvatiri kuda saka apa right now totidini tochiisa because ayanga andori mafuta echini emunyama atanga satadini taisa mafuta saka tochirunga chini mafuta nyama yedu todira tumafuta aikona kutambisa ichidirire kure mafuta acho ehe hatichida kuita zvinhu zvekutambisa ingomeka ushuwa kuti chipimo chakanaka chenyu chemafuta asi usiri kuwanzaba handiti oregera kunyanyowanza asi waisa mafuta ndicho chinhu chikafu chako chidini chinake handiti saka pachodi tochikanda manje chinyi hanyanyisi dziya totikande ehe totora green pepper yatodini totikande pamusoro ipapapa kwakusanganisa handiti mazoni kwakuchizvichisanganise kuti hanyani chinei nehupepa huya zvinyatsodini zvinyatsonopinda mukati menyama tinyatsodini tinyatsokunzwa kuti ya hanyanisi yadini yanamirana nekanyama kudai so totivhare kwechinguvana chidoko haikona kuenda kureba indovhara womirira padhuzepo ehe then apo ndazunga ndakanganwa kubadza kamera yangu iya zvechidika uchirekodha saka ndazenge ndadini ndavhura kwakucheta chini kwakucheta madomasa angu saka pakwakuchitichi madomasa yanga kudi kuibva handiti ehe panonoibva madomasi paya ndazunga futi ndadini ndazorivarazve pandanga ndozopinda pane chimwe chikamu saka ndichanga ndichidini chikuudzai kwakuchiisa chinyi tumasupu twangu ndichazokuratidzai zvangu panguva inoteera masupu andadini andaisa pandoibva madomasi paipai madomasi aibva kwakukandakanda zvinhu chinyi zvimaspaisi ende handiti munoona matsvuki yabva yachindotsvukira nyama yacho kwakutsvukira kwakuti supu iya manje neziya zvatambobvisa pasi zviya zvabva zvatinga zvatikorere saka chinyi apa kwakuchida kuzanganisa manje kuti chinyi masupu aya atadini ataisa adini achiibva handiti maona saka apa muri kuona kuti masupu dziya dzachinyatsodini dzachinga kunamirana manje zvanyatsochiya madomasi aya achinyatsoibva saka izvino handi munoona ndaisa kari iyo ikariyo iyo iroiko yedu iyoyo yekuzimbabwe iyo ichini iraja yaakutoperawo wedu wemunazonditakirawo vanouya kubva ezimbabwe saka iyo iraja saka ndo zvandaisa ndaisa turaja kwakusati kari kwakusaroiko handiti munoona kuti zvachibva zvatsvukira kani jesu ehe saka kuti muto wedu uchinga kuti korere tochiisa tomato paste inonzi kudini kandinaimi nyapo shona yati yandinzvenga asi tochiti tomato paste twedu chinyi kandei mukati momomo tapedza tochiwedzera zvekuti supu yedu inyatsotsvukira
tochiisa zveiyo inonzi chii tomato mark amieno manje kuti inonzi chini nechishona asi zvese andori madomasi kani asi kuti andori madomasi aya anozoita kuti muto wedu ubvawadini ubvawanyatsokorera ubvawanyatsotikorere korere saka ndizvozvo tochizvi vakomanini vakomane tochizvivhenganisa tochidini tochizvivhenganisa kudaro uku kuti chini tinoda kuti nyama yedu ibatane nesupu zvisati zvisaite kunga zvinoti supu iri kwayo nyama iri kwayo toda kuti zviite unity pachini mupoto toda unity hatidiba kuti zvinge zvikuita maopposition party muchini mupoto imomomo tinoda kuti zvidini zvibatane saka tichiramba chizvivhenganisa chizvivhara saka kuti muto wedu unga unota kutamba tamba usati ndii maningi toshiti tumvura haikona kuita kuti vanhu vanga vada kusima mupoto aindoti tsvete tumvura twakotwo tushoma nene ungodaro kuti zvigadzikane kwakuti kurunge kwakutoi kwakuchitora chinyi muvharo wako paya woti gugugugu haizviri kuti gugugu izvi unoratidza kuti mukicheni umu muri kubikwa kani haha wochiti gugugugu kamugoti kako vhare watopedza so watopedza semukadzi wakangwarangwara kwakudini kwakutore masipaisi ako kwete kuti munhu unoti pawapedza kubika panosara pakati nyena nyena netsvina aiwaka uchiita kuti supu yako inga inoibva tore kachira kako semunhu wemukadzi pukute pukute paya paya tichibika kazvinombonga zvinoti tsatike tsatike kwauti pukute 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 chinyi pasitovhu pedu pai paya kuti chinyi pange panoratidzika kana takuzodya paya tinenge tichiziva kuti chinyi aiwa tiri kundodya hedu asi kwatabika tadini tasiya tagadzirisa kwakadini kwakanaka hekaniwaro jesu zvatsvukira zviro zviya zvava zvatogadzirira manje kuti tidini kuti tidye kana pakadai apa ungati hanzi kudini aiwa unondodya kani kwakunakirwa nechikafu chako ende chinonakidza kuti yakwata nyama iyi yakwata huku yedu yechibhoi yanyatsoibva saka handiti munoona kuti zviri kuti bwai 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 zviri mukati mepoto bwai bwai handiti munoona mafuta yedu izera rakanaka supu zvese kani changosarai chinyi isadza racho kuti tichidini tichidya zvino apa ndazoshaya gadheni manje ndorandashayiwa kuti tidini tiise kakovhu kacho nepachi pasaidi asi ndazongoimprovhaiza ndikaisa cucumber.